Kazuai muri yeZimbabwe. Nhasi rimwe zuva. Mazuva amire kufamba. Zvingaome, zvingapfave, asi nguva inoramba ichingofamba. Ndosaka chiti nhasi rimwe zuva. Tadzoka zvakare nhau ndiyo iya yemoto. Tiri kuChegutu Mvovo Farm. Zuro paya takakupaika vanhu vachitsanangura matambudziko avari kusangana navo, tikagotaura kuti sekuru vachauya vachivabatsira. Sekuru vatiri kukupai nhasi ndisekuru Gonavaroi, makavaona kurushinga. Musami Fire vakapfuura neko zvakare, makavaona kurushinga. Regai tione kuti nhasi basa ravachange vachirova panapa richange rakamira sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Nevanozvita maprofita ngavauye kuno, vechirume kana chikadzi vese ngavauye kuno. Vanozviti vanzwe mweya ndiri kuvada panapa. Ngatibvise shangu tunobva kuti vabvisa shangu. Tobvisa shangu dzedu katakuya pano. Ngatisununguke zvedu. Vaprofita kangauye kuno. Vanguendare kuzobatsira vaprofita ana chiremba ndoya padyo naye. Ngatisununguke zvedu kuya padyo. Vamwe vari kupi? Vamwe vari kupi? Vamwe vanochinja. Hapana profita here apa umani? Vanenge vanochinja. Aiwa profita vanochinja yakarogara vapfeka zvewaiti. Ana mbuya bure saka mtikana mchikwaturwa navarume mudzimba umu. Ngatiite chiri chimwe chete vabereka, handitika?
nguva yatira haisi nguva yekutamba nyaya yekuti munhu anorara mimba yeukauzwa akatarisa mudenga umu inguva yekurara. Saka hatidi zvinhu izvozvo, toda kuti mwanhu muwane zororo. Nogadzera ari pedyo pako mutaurire maikona kudaro uri amaikona kudaro simudza rokoro ruchi mudenga. Toda kunogadzera tsvimbo iri pakati muchiteedza zvachataura nditi hatinogadzera tsvimbo nawe tsvimbo nawe tsvimbo kumba kwanguko gadzera kakumba kwako kumba kwanguko kana kune chakaipa kana kune chakaipa nokanganisa vamwe shoko usina kunaka chimbotora ndakaviga zizi makomo nzvimbo dzinoera chimbotora manguko kana kuine dende kuine nyoka kuine gava kuine gondo waturuka ngeresi chimbotora manguko kana ndine chidhodha mudhara kana ndine chese chakaipa kana ndine tsvera kana ndine sandawana asingazvipere kana akadzikisai maoko pasi. Vechechi mubate tsvimbo yanditi asiri vechechi munongobata pamusoro apo mubva manongedzera padheni pako ubva unogara pasi anditi vechechi unongoisa muchinjikwa wako ubva unongedzera tsvimbo unongedzera kumba kwani ogara papi nenzvimbo dzani zetu handiti unazara chekutanga tichatanga isusu nevemweya naika vemweya hatisi kuti tiri kuvaprofita aiyo toda kuti vauye mudhuze medu vaone kunoitwa kunonzi kuita basa. Handimunyaza mazwisisa Mwari haape munhu zvipo zvese vanopuwa chipo chakadai mwanopuwa chipo chakadai handiti toda kuti vatoreka kana vasara muregedza kuzoramba muchitideedza kubva kwana muri wakuru vanofanira kusara vakukubatsirai. Handimunyaza mazwisisa saka naizvozvo toda kuti tibatsirane navo pabasa ripi tozviziva kuti mukati menyu mune n'anga dzimwe dzirime mwanoramba kuuya kwatiri kuti uyai kun'anga uko asi muchanzwa kuti chivabata kuti iyi n'anga iyi ipa muchatowanzwa chivabata papi right zvenyu zvemanyemwa kana mava muchipfurirana muchiita madhireni ekupisa nekudai ini ndiri kukubvunzunirai papi dai muri vanomwe zati mamwe wacho mucharara mujeri urinzisisaka nekuti chinhu chakaipa kuti vamwe vanhu vatambudzika iwewe uchifara izvozvo vari panapa rutondinzwa ndiri kutovaona futi izvozvo ndatanga basa rangu ndinoti varoi kana vasati vati bhuwa vasati vatanga basa ripi handitika tia madzibaba mese muchinjikwa wanyu muto vanogara zvenyu pasi apo ndichazokudeedzai handitika ana amai pana panoda kuimbwa kana ambuya bhure kana sekura bhure modaira kumaungira taanda papi dori kuira sei gomo Ine minza iloba ya kama una
Ngachimbe abereki. Tukufara Jose Ngambera Jose mwanangu unerecho wanyeperwa nenganga inonzi Gona Roi. Hapana. Unerecho wambunyikidzwa na kubiridzirwa na Gona Roi. Hapana. Rakanaka. Moto uchitanga vapwere. Moto wakatangira pamushowa baba vanai. Bondore omanja. Vanofamba vachitaura zvanatesverera zvemukangura dako vachititogona. Zvakazodai. Taurira murori patikopa vonana Gona Roi duzi rako rine mbari. Tanga basa nai. Vanopiwa mushonga nenganga inonzi Sinoya. Mandizvere mwana. Aimbondorore moko. Dzoke ndona madedza maprofita nenganga. Havana kugona kumuvheneka kumubata kudai. Asi nyaya ndinetsa. Nyaya yekuti akanga achida kushava vakadzi kutsvagira mbinjiridzi vakadzi. Handizvere mwana. Handizvere mwanangu. Zvakanaka. Asi nyaya iripo ndeyekuti ipapo ndo pataakutangira kusvika dambudziko remotoro paraita sei. Mondorere mumaoko. Ndichamurongera. Ndogona kuzodhanira kusvika pamusha pake. Kana achinge atenderana nedare. Totangira ipapi? Ipapo. Dare rake pari zvino riri pachifemo asati akuroverwa maoko kududzira kuti asati akucheneswa. Muzwana? Achacheneswa nedare kubudikidza kana chirombo chabviswa pamusha pani. Ndizvo zvino vanhu vanga vasingakunongedza vachitanza nesandawana ndo yatungidzei. Vaitotaura. Aimbondiroverai maoko.
zvana tesherere he zvakazodai zvakadai ndichaenda kunhumba kwani amboenda pachifema agarire nechepapa mwa chimbopiti amba Sekuru oye! Yabembeza kana moto watima, yabembeza. Sekuru oye! Yabembeza kana moto watima, yabembeza. Tukufara Josere! Nozwane makuwa baba waneka changu chabata nekuti mune muchiita rusha sei munhu adaire nyaya dzani munabvondorerwa nyaya dzani dambudziko riite sei kune here chewanyeperwa mwanangu nen'anga kune here chauripokana nen'anga unepo wasvibiswa here nen'anga muchemberata wasekuru ndabvuma mandigwira mandibata nekuti nhau idzi sekuru dzabvira kare eka semunhu wakanomboramba asi nhaurwa yemishonga kwayakabva kuna vamudiki vake ndizvo ka mwanangu havasi kunzwako zvadzodaro pane muprofita ari pananga achiedza kubatsira akanoona muchinjausi chavo muine nyanga akatora nyanga yakavabatsira nepaakagonerawo papi madzibaba makambondionawo unovaziva kona muroyi unovazivira muzvivhitivhiti zvipi aimbondirovera maoko pananganga mukati unonzwa chitiwi murume akarombera ching'anga ene ndakachirombera ching'anga chipi kuti gunanzi rangu randinaro ihombere vakuru vemagunanzi ese handisi kuda sirivheri yake handisi kuda ndarama yake zvinofamba zvichitaura vanhu utatu vanoda mombe dzevanhu stereki chanomubatsira fovhoro mahara sura muchiti bhubhu noda kumusurisa futi ye kuti bhu muchembera asati akurorwa maoko ham monogara Unataka mlikuwa na wanao? Hawana chavano. Hawana chavano sio. Cheka nyika.
Vale vadika. Alenga pinda matara ndika. Ano balo kule ngeba tsimbo. Uti baba tsimbo apa ka kulonyele wa ski. Sakanga nani? Hey. Apera magonala. Miti minyora kwa mekivukutwa. Kudutsira urwere ngane nyima zabo. Iwo abana ike bajano ziba. Marino. Gati. Waize. Apera aba. Manyana. Yeshi. Avana chavano ziva. Vana vacheke. Omba rume ulikuwa nao ni makalangaya. Utenda. Miti minyore ngoma kivukutwa. Kudutsira urwere. Mukalimenye mazabo. Vatendera kwenda mapulele kunga. Asi matambudziko asi kupera. Dareraona vakachena. Muri. Unekupokana here kuti wabatiwa kana kuti wabatwa neng'anga. Zvakanaka. Pakaenda kung'anga yake ng'anga ndisipo. Ini ndinotibura kunonzi kuenda nekudzoka. Kunonzi kutekadza nanzi. Kutekadza Morisi. Wambarume uyu yakabata mushonga. Waenda kunotora mushonga wake kwaakanotora mushonga wake. Akanzi wakona akadzi wakanaka. Akatsvaga mushonga wokuti apfume aite mari. Vane mari ipi? Ndiri kukunyeperere mwanangu. Aimbondorere maoko mari. Unenge watadza kuchengetedza miko yanyu? Wambarume anacha ari kupokana nedare rake. Asi akazotora mushonga yakuda kumuvhiringidza kana kuti kumukanganisa. Handizvo here mwanangu? Achibva anorasa pakarasa asi ari kuti akarasa. Asi ari kurondana nazvo. Ndozvo zvimwe zvinhu zvazopedzisira zvakupa matambudziko mukugara nevamwe vasina mhosva. Nekuti mushonga wakanzi apa hautenderwa kuti kudai. Iwobva wataiwarekedza ndidai. Mishonga inokuba fiti njere iwe muridzi wani. Wambarume uyu ndamubata ari pachifemo. Pachabatsirwa vamwe vake naiye futi achabatsirwa papi? Ipapo. Asurisa varoyi kusvika vati pu.
Jambwa mnyama rishashava. Ana jano ziva. Ana jaga bata. Kupi wa mnoke zega ipa. Sekuru. Kutakuzu wadanga rine mashote. Yazo jano ziva. Urere mo. Ana jano ziva. Manake. Manake. Maona vamwe vanga vakachena, vamwe vanga vakasviba. Vakasviba vaya zviri kunzi ndo zvimwe zvezvimwe zvinokonzeresa kuti pave nemhirizhonga, pave nemanyama amire nerongo. Naizvozvoka ivimbo yedu yekuti muzuva ramangwana ka vachange vakuenda vachinobata zvakasiyana siyana. Vazhinji vanoti zvinhu izvi hazviko. Musakanganwe paya tiri kunyanga sekuru Mukotsanjera vakataura kuti vanhu munoshamisa, munoti vana sekuru vanoita zvemapipi. Asi pamunoenda kumaprofita munoudzwa kuti uyu ari kurarwa nenyoka. Nyoka yacho yobatwa nen'anga zvobva zvanzi ndezveyako. Naizvozvo munhu haungamugone, zvakwauri kubvuma kana kusabvuma. Naizvozvo chirongwa chedu chezuva ramangwana kati chakupai zvichange zvichitora nzvimbo. Kana nyoka dzabatwa, aiwa dzinenge dzabatwa. Kana pabatwa mapere, aiwa anenge abatwa. Rangu zita ndinozi Andrew Neshamba. Gatsaka kuti zvimwe zvirongwa zvacharamba chikupai asika kunyanga musakanganwe. Kunyanga tiri munzira tiri kuuya. Rushinga zvamuri kuita nembwa ikoko dzichirara pamakuva tiri kuuyako. Isu tinosarenda kana nguva yekusarenda ichinge yakwana. Ndopakakutenda kuna shumba vakabata mushina chiti aiwa basa rashandwa mhondoro. Manga makamira muzuva muchirova ndima, ndiwo upenyu hwacho ndo basa racho. Gatsaka mune zvimwe zvirongwa zvacharamba chikupai. But don't forget to subscribe to Trumas Media. Trumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva. Ama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva. Ama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga.
iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.